Hi guys, welcome to our channel TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Passion Java panganai by Beth muprofita wedu wenhema achinyomba Winky D anga achimutuka anyora paFacebook akadedzera kuti iye I promise you no one will take my streets angu pa internet. This week chialbum cha Winky D cheku promote violence ndochinyararidza even Chisinau Hit song ndozvatarwa nani naPassion Java. Asi vanhu vamira naWinky D munongoziva mega kuti timu Winky D harite zvekutamba. Aripo mumwe munhu ati Winky D chironda chepakati pemagaro ako iwe panga naye unoswera uchingorwadziwa uchitadza kuti uchikwenye. Mumwe munhu akati Passion Java, I wish you could grow up for the sake of your children my brother. Mumwe munhu akati Winky D mudhara. Guys, vamwe vanhu vakauyawo. Mumwe munhu akauya akati Winky D akakubata panorwadza aupore gore rino panga naye. Mumwe munhu akati unenge une bitterness ako Mr. Passion. Mumwe munhu akati are you not tired? Mumwe munhu akauya akati you can never silence award winning best male artist Kobo. Mumwe munhu akati violence iri papi paalbum yaWinky D twaba muwava desperate iwe. Mumwe munhu akati you can't afford to feature Burna Boy mbinga yakasheka. Mumwe munhu akati wakanzwa here award yakatorwa naWinky D iwe panga naye. Mumwe munhu akati BP ikukukwira every day Winky D is your father boy. Mumwe munhu akati Winky D anotoku stress hanti. Mumwe munhu akati kana pasina hit song why are you being bothered then? Mumwe munhu akati gafara kushaisa hope panga naye. Mumwe munhu akati don't hate Winky D pamuchapedzerwa na CCC hamudzoke muZimbabwe imi because tokujobora miraoni. Ndozvatarwa nemumwe munhu. Asi aripo mumwe munhu futi auya akati Winky D is the best talented my man. What he has, it's a talent from God. No one can take that away from him. Unlike you are all forcing things. Go and waste that money for us. It will be still Winky D to the world. Mumwe munhu akati iwe uno zvinetsa too much especially panganai panyaya yaWinky D. Mumwe munhu akati unorwadziwa turi kukuona. Mumwe munhu akati hazvinei nestrategy mafana wangu izvi kana usingadiwe nevanhu haudiwe chero ukaita sei. So ndonyanga tauya nayo guys tisiko update tichikudzai zvatarwa nevanhu. Mumwe munhu ati Winky D the best male artist in Southern African, happy again. Hausi kuda here iwe. So thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much, it means a lot supporting Trukiona. I'm out.